amira sei hapana bho kubhaisa mawambi murambe vakaipa unozaya ndakautipa wanguda muno takachikora ini born and bred straight same thing yangwi amene anoti guvu tekana andisi guvu dende rinonzishi guvu same thing idaizi wekesa same thing vakazvarwa vatikuendeita but ona zvatakuitwa nehurumende nekanzuru haisi hurumende haisi kuzikanzuru uzoti wokuti vanongopudza maretsi uzoti chasimajini kuti ionoza ngoro munhu wekuti haana kana gauro hapana munhu ane ngoro vanongonyore banda bhotoro itomi 50 kasingi havasi kumhanyisana nema-us here vanongwatisa nemasemdinga chanenge akadzvanyira vangomanyisa masemdinga because vanonga masemdinga anenge vana vachitedzana nereti reti iyo reti andionoka nemasemdinga isiso ngachiitoti tione masemdinga achanoka nemasemdinga vakakwidza singaiti iyo uwana unotsemura nepambirigation endingina chipuratani zvakadhako kudaro womboziona kupiwa 10,000 rtgs direct 100 years uzanandakana mzaloda paningiipanongozoda kurudza kuti ndakuda kudairira kuti ndikwanise mari saka pakatoipa nongomuzoti chaindenda kushandisa irungu iyo anonga achingoona ichizvanya bhotoro 40 nengoro hatina gauro hapana mari kuvhiridzira tunhamo kuvharidzira pakabhenwa na masipeni kairo bhening spia ndikabhenwa masemdinga ndikabhenwa kateniki but hapana iyo aringobhena futi achikena achidzokera masoro mbani achidaiso achiakanda kunekune uno zvinoonoka sezvi masemdinga zvandikupurati onzwise zvavari kuita zvese hazviauti ndikutodzoka nditotaura nditaura zvese samukuchema tikuchema sema-elders mageto youths mageto elders akabata chimutika ngabva angogara angodzvanya kana iri 9 ngabva angogara angoenganetsikimbe bcause 9 unoziva kuti igobhura but asi kuda gobhura ngabva angovedza nyimbi ounogera ku5 yodzoka kudefense zikudaona wobandisa kana nikinzi kana hadzikuda zvese bcause hei raindirese ngatota zvikwembe tagare torimo masoro mapambirikeshana anikana autisapambanaunorwanana asi tikuti kune vari kuti vanotida vanofamba nesu ngaangoziva kuti izi ameno mapurenzi avo kana zvakanaka ameno adono bozi nyondo yako hatikete kuti nyondo yako pamwe haibereke adono nyondo ndochiyo nyondo ebrain vanoziva ndikutaura vanoizwa ndotoda mune mchimaona masilenge enyu munomaona upi ndango born and bred mambike ngoutafura mugajeti cheche ndetoblada semding kana mikazi ndetokumira mikazi unamauzenesemding but mambike mege kubika chi kubika 20 masilenge kubika plata kanene woplata zvaunoda unondokutaura nezvondozvibika mukukuksa kuda utane musemding akona kutaura selector man roasting inoto achibikwe makagogodzwa kanasa andengodzvinyirwa ubata masemding isande indo chapurono hayosha ibhoere briggs auchema briggs auchema chengela semdangaichikaigogo mdara kambuzuma mukuzvigona seo tikodaro mai maroja mukuda sei maangokwidza takutongokwidzawo chavapana zvekuita asi gurongorongani vakachobvisa 25 saka takutongohana nevakachibvisa saka titori kumashure apa takutoenda pa40 chakuti toita sei kasi vane ngorero vanokwidza magauriro amene tazvizvamza sei shamari iwe aroja ndori chazochema apa
Akudonzwirana tsisi. Bosi avana chavakatadza. Avana chavakatadza. Uso ayo kana dhora. Dhora? Iyo bhadhara mari wadzonu. Uyo munhu ana chakatadza. Bhadhara mari ari kubhadhariswa mari kuda. Aisi 50. 50. Kuda nengoro. Kuda asikubhadhara 50. Hanzi mari. Kuda nengoro. Kuda angobhadharirwa igore rese ka 3 wire. So wakadivide by 12 inokupa 25 years. Less. 25 years. And iyo kude. Ayo bayizwa uyu ndanoziya kana anomagadzese. Clinton anomagadzese. Bono bayizwa baba. Lukaku. Lukaku. Akachivhara nekusaidhi. Abatoka kuputsa makunzi Lukaku ere mda. Ndi Lukaku. Ndiwe. Usakabhara 25 3 gore rese asakakatirwa. In advance ka. Kana uchibhadhara 1 year ka unochipisirwa. Oh yeah, in advance inobhadhara in advance. Nongonombo spina. Zvasiyana nemunhu anenge achibhadhara kana akamira kupera kumwedzi ka. Asiye pazaburamba une masemde ngangani. Pazaburamba 3 je. Iyi unobhaiza. Itenese. Yakakura katini. Eka 3 ka umwe pa 2 rooms imwe 1. Asi 1000 ubuleleko. Ayo hapo. Ungwata. Abale 1000. 1000 jiko. Awutala zara ungwata ngoro. Abale 1000. 1000 demand. Ungwata ngoro. Yaita braro amesana bana ya Eh, varuta matazi. Ungwata ngoro. Over 60. Then ukuchi Waje 50. Abadini mubeni imazi baba lu 130 kakurete unzodi undakakomba ndemuna akakomborero anokonogara nemuroje ndemuna akakomborero inini vanga banjada handiti amfana ngavire baba banga azinezi anichamboona kuziona penyonga ndidiona chinezi roje pamberi pangu rikauya padhini Atada kudhaya. Atada kubholonja ere mdara roje. adononi mamizi yemajena adononi mamizi enini mwana kakuti kudhadza una firiji hauna mari kakuti hauna adononi chakata mamizi evateni vangu alifati yakatenga Adononi firiji mamizi. inini yangu iri diki yake yakarebesa bvonongeyani mari Anabhakira. luku mwari akazokenera akokena unobholonjwa Robolojwa. vanonetsa umwe izosvika Zima dzemabrandezi azitiwo zvechibhambi mabrandezi vateni zvibabai mabrandezi What is my brand? azviona zvechibhambi unosvika arasa Autonge pembe yo my brand. machenda ape makizi unobhaisa kutoti kweyotenga makizi wakarasa hatingi Mukimupana nemkane kutaura. zvatodzika wanegwe negwe mpana umwe igwe Ndigwera. mpana umwe Ndigwe kupo. Ndigwe kupo. ausana bari king road Mbo ari kubhadhara mari rendi. ale dombi maddombi Eh. ataura tizi imari 40. Ndongoro racho. inini ndanitori vari maya asi uona marendi 1 uona cleanser vane video muona yekutopu anokuzoti panenge pane nyama bhini nenyene zoti masemde wasugwamura masemde Mabhini awasikuyo sitora. kwakadhako ndikakwanja nomba Takatombokwanja. riko yetsemuke Takakwanja kwakaonekwa. uomaotsemuke Takakutsemura. mawambi kani uko Apa ari kukwidza mari. Avasuri unoza wazokolekta. mutoreti chememautonakidza kupfuura kutoka murodi ndatitwezi chakutonzunda kuoka murodi chemuchemu Mtuyazi mtori nani? setting isingatoite murodi Mtuyazi mtori nani? tozi toripo usikora mutore kutoreti kutoka murodi mesa ndituti apa chete kwese unokena kwesika unokena ukanodya gegu chete unonditipa we unontauri straight ndikutipa ndikuirida izi kene mengoro ese kudesi kuti komana chii
iwo patakanoshariwa pasemjinga patakadaiso ndavachamurire masemjingi odanzi mazani muno muchiri blessed namwari bosi kona kana yonzi covid yaka ataijamura unozoti straight unozoti chi ye kudenanzi tiri pasi mutengekana pagona mesondo mushini unototi fambe tisitaura mushini wemajuzi ndo mushini avoni anonoona mani nete ukona corona chinhu yapa chakatonzwa tsitsi chakatoona uri kuno takatodhakwa chate ngosiya chikanondibvita tidhire nane ngoro kunova ichisitoraninya kuti izoti hakuna ngoro chikufamba nana ngoro uchifamba nana nengoro aiwa kunokufoti korona sune senyaya asi chirwere chitodanha nemari hachisi kudanha hasina mari muzimbabwe mana hachina basa nezvose shamwari tagare nini ndokutaura 24/7 nechimwe gasori ndidaiso ndikutaura fe hapana kanomboda titopasa daiso yazoti chimasiya ingogoga mamikrofoni yai but hazvina nebasa kana porisai ngateta cool down the temper why was hamuna vanhu vagara vanongofa manhambe vanogara vanongofa munyika vanhu vari izvozvo but takatokombererwa hatina chirwere chinori kuna naamerica chinofamba chiriko but hatina kunonga hatichizivi ndikutipa lukoko ai chiri kuvageza kuna naeurope states americano hatisi kudanzi kuti upasa zvokunyepa hapana hatisi kuti kudanzi kuti tisimbise zvokunyepa but isiwe blesi munyika muno takakomborerwa inyika inodiwa namwariinyika inodiwa mwari chiriko chirwere but inyika inodiwa namwari inyika yakakomborerwa but nyaya yemarendi ndoyekuti hey arendovo hai mamuunderstandinga because hamusilocha handichazotreda mbokontrolo atounderstanda bo takatomborojoo but unotoona kuti hapana zvekuita mawambe murambe bepa ri kuwe patini bepa rekukanzuro ri kuwe chiripo makapedza kuchona rini chakakomarana enonokirwa chikache mekuzagezeripa enonokirwa chikache tuche chochi chemvuro timboona kuti chiri pangorochi inengoro aizana nazvo chine ngorochi aizana nazvo tangogetsa kuti mboona kuti chakamira sei aiwa tangondaze chako mune zvikwembe zvegoreresa sana nepepe chairi bo chema hatikuzhamba sha meno kuti zvichafamba meno shamwari ndiachagadzirisa hamukirare zvokuva